Hawairevesa tina, Hawairevesa tina, ausiriwe wakatuma dzidzi yasinganyare, uchendetuka uchende nyamba uchendeshora avusiwe kana avusiwe. Yesaya mwakuti pamwe Ranga kafa, pamwe Ranga kaita sei, but ngoma Ranga chimonyazotudza kuti Ranga ndiani? Ranga ndonzi Ranga Sagombeto. Ndakazvarwa 40 something years ago. Ndinoimba solo. Ndaimba r&ksupersounds. Ndandiri lead vocalist. Ndichiita masapoti. From 99, 2000, 2001, we got a split. We got a for some time. We got a split in 2006, 2005. We got a time album till R&K. Then the other guy in the band of South Africa, they started so it's split, but not Marazo. Yeah, kind of sense. Kuma chimonyazotudza imimi hit yamakarova yainzi Hawairevesa tina. So kuma music wanguinzwa inopinza nepinza. Chimonyazotudza song chimusvika kuzitsikiza ramufunda zvo. Song the fun thing there song it was the last song I practiced. I practiced I think 2 days. Was young angry kuti kukwanisa album. It's a true story. Na bamnino wangu wanafiri chat. Ndo aidana na team. Saka zesu kuti anga kusikanwa chichi ndovazo ku neno akazokubvaizo last minute ndozva kutanga kupata muimba song apo song yangere kuti ngozadzikisa album ndasikatofungira kuti chera it so it was the way song ndasingamboifarira ndakatozofosa zano today na majekes so tanopraza about 2 days 3 days no ndozakaita song. Koma chimotudze impact yakaitika nekuda kwesong because yakabva kusepa meme yakava yatikati national anthem chaiyo nesaka kuimba chimotudze zvazvanoenzera. Yeah, that song yakapusha tingakuti ndo identity yeband yakapusha zvoroti inini I was surprised kuti ingasvika pamalevels yayo. Koma panotsikisa madzi vakati mbiri vakatadza kuhindira toti fame imagona kuhindira because vasikana izvo kana ukamunhu kuti vakona kurira fame makaindazi. I think it's about chinonzi munhu iyanayo. Yeah. Haufana kunyanya kuita carried away seri nezvimwe zvinhu because you are just a human being like others. I think zvinobatsira kuti zvinhu plus ndakadhila nemaproducers anga ari chikuru ana time mabaleka ndikashanda nemadhara ana Shepherd Chinyana vangaronda chikuru waititsigisa vaitudza zvikuita aitino wafana chiona zvitori papa zvidiki pane chaitika kumberi saka you have to be careful munofana kutamba makadai unochenjerera icho naicho naicho saka it was a matter of ngoteerero advice from elders. Right. Pakaputika song yekuti Hawairevesa tina pepa ndo paipiso mabhazi ainaradza vachivanzi Sagombeto. Saka wanga kuti vakomana mabhazi ekumba kwavo maconductor wachinja nyanze zvinhu vamwe vachingoti maona achizii vadzoka mabhazi kuti driver bhazi kana kuti conductor chingoti explainera relationship yange iripo. Okay, it was a family company. Yanga iri company coolest one ndaraunda ndiona kuti kana so toti kuchikoro ndakaza kutizeti ndatoti pabe panonzi wasobhadhara chiranzi uyu chiranzi bhadhara totomhanya paroda totora mari pamabhasi saka ndikepepula sandatopinda mumagitara nenyaya yemabhasi. Sachimunze ngoma mukudzokera muindustry ngoma Ranga pane zvibinga ndingati December wese ndachita rekodi 2 weeks ago ndandiri Pretoria ndachita imwe track nomwebvana notspeed song. Koma mune imwe yamakazorova nemanzi yenge iri like a follow up to Tina yenza yakasvika ari postcard chichaitika lero. Okay, patakarekoda Tina producer wangu anditi
akanditi right uri mustudio ndikati I am ready ndobva saka nyaya yatina kwaisira pano ndikati ndakatokanga nezvazvo zvezvo ndakuita zvinhu because no not country ndobva ndaita sit down ndikanyora that song ndakazoita yanzi ndafunga kavira and then ndobva ndachinja company ndaenda nemwe company ndobva nditi saka zvauya nyaya yawaisira pano ndikati continue ndokubasa kwangu rikati continue ndo takaita about 3 versions yesong it was idea ya producer ndaendoza izvo. Okay. Sangoma mati pane makore akawanda kusina kwadzoka mustudio album iri kuyera nati mutsivisa pana Pretoria nekudai tandira ndezvekuti month end toburitsa single togona kuburitsa 2 I think togona kuburitsa 2 but we are certain kuti single is coming ichingorwa sungureni stuff here vamwe mukomaranga kana UK vari kupi tuze tiri kupi da mukomaranga tiri kubedbridge ndokugara komaranga ndowandiri saka munomborwa malive shows kana matomo kuno ndakatoya nemalive shows ndakatomborwa malive shows mubridge sometime tori kunozvodai komaranga kune vanoda kuziva kuti relationship yenyu nakev yakamira sei mainzi r&k what happened to the other k? Okay. The K factor anonzi K mwana watetwa Muzulu. Sama mupinda mahits emunzulu. Yes. It's like ndakatanga ndichita nemupana anzi both wekutau akazoitawo masongs ake wekuchizeto so Butau anga no interest ake ndobati hayi ndine masongs angu saka the only person wandakafunga ndiyeke because tatine zvakawanda ikomo taisapota same team taingopfeka zvakafanana taiparira zvakafanana taiparira chopa tese kuti ndiye munhu ataiimba kana titese saka ndiwo ndakazomutora ndikati pera tingobatanidza tese mashoko amunawo kumhuri yeZimbabwe koma Ranga vanga muda kuvataurira kuti takudzoka takazo ndikutumbi. The truth is takudzoka, but this time around Kelvin is not involved. It's unfortunately less involved, but tiri studio issues so far ndine masongs akati but at least 2 ndo almost ready. Koma Zimbabwe vane mazvonres akawanda ari kuimbwa sungureni munoona ichilanda yakamira sezvaimboita kare kana kuti ichimutumura ichimbopisa sungura munoita pari sungura ichiramba kuzara sungura ipere zvakudaro bosi ukataridza kuti pane mazhonres akauya akawandisa akangosvika akanyora sungura inoramba ingori outstanding saka sungura ichiripo but advice andingatongopa ndeyekuti vapana vari kuuya kuzvezandira vanofana kunge vachiuya nemisambo minyowani like ndikutaurira kuti pakatanga sungura ndiri kwakunana James Mombe vana Lena Dembo vana Chibadura vana Masha munhu mumwe vana Matavira ndiri vana Chopa waiziva kuti ndichopa so I think that idea vapana vanofana kuuya nemisambo minyowani like wataisa pano pana mebo akateererwa seri because akauya nesomething new kuyamba nawayo kubhinga anzani Titi Mtimba akauya nesomething new ndobva kumzaita sekutambira vana varikudza sungura vakawandisa but vari kukurisa almost chimwe chete saka one guy anozongosaridza kuti no ndina uniqueness ndiye munhu anogona kuita kuenda mberi sungura iripo but ngaisiyaniswe aiwa tinokutendai mukoma Ranga nekuva nesu paZimbo Live TV tutenda tichitaura nevanhu muchivaonesa muchiri kwamsana mapera kunge magetsi efoni timu rinona DZ kukata kuti muputike uko ikuzivai kana mashout outs ambori nawo kuti boys angana nhingi nanhingi mukoma variko tikudzoka pachimwe kuti kana ndiwo okay ndoda kutora mukana wekutenda timu repagroup ndine group remusic WhatsApp group ndoda kusimbisa message kuti timu rangu bo single renyu riri kuuya seproducer rakaita then mafans angu ese all over the world
ndokutendai ndona patone muguruma muna vamwe vari kunana Australia vana veve kuna vamwe vari kunana UK vari kunana America then manager wangu Sendinyati ari kupusha zvitodaro vana geolocal ndakutendai mese ndota ramba makasimba neni tikuenda mberi. I'm managing Ranga Sagombeto. Is coming back again into music and tuzama kuti adzokene that same impact iyoyo tutangire ipapo mafans akamirira, they are always requesting kuti muripi so takaona kuti zvakakosha kuti chipo chirambe chichienderera mberi saka ipapo tiudzeita munzi pane album iri kubikwa. What to expect from the upcoming album? I think ndingangoti gadzirirai kunzwa magetsi iwo aikare aya gadzirirai kunzwa nekunakidzwa kwekare kuya pose totoda kuti ti-exceed patakanga tambozviseta zviri because the talent is there, the guy is there, so it's a matter of coming back totangira pakadi, so you have to expect a bombshell.